Welcome to Mufamba Nyore TV, tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Madzibaba Veshanduko varamba kupuwa mota yanga vachida kutengwa nayo neZANU-PF. Emunongozi ya mega, Ed Wicknel ndiye atuma chiVictor. Victor ndiye anopa vanhu mota, saka Victor ainyorera Madzibaba katsamba achidedzera kuti Madzibaba Veshanduko muchingopedza kuupload video renyu muchiita slogan yeZANU-PF, makapfeka full regalia yeZANU-PF, mouya kuzotora mota yenyu plus special allowance, hanzi nemurungu mune vision yeZimbabwe, but your platform is wrong. Apa muriwe kumasowe, kana achiti murungu arikureva Victor, Victor kana achiti murungu arikureva Ed Wicknel, Ed Wicknel ndiye arikunzi murungu, Ed Wicknel mnongozi yandeyo kumasowe. Saka kana achiti hanzi apa muriwe kumasowe arikudeza kuti aiwa hanzi kushandisa platform isiriyo imimichi iwewe Madzibaba, uya utikotora mota yako udedzera kuti hauchasapoti chamisa, unosapota ZANU-PF. Asi vazokurova mbuya naenda vatara zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munawo akati ZANU chikwambo, ukangotora mota watoromba musabvume. Mumwe muna akati amen true, kwete zvemusangano izvi magona imimi Madzibaba. Mumwe muna akati ishavire nhamo iri Madzibaba kuti kudi kwacho dai vangotora mota. Mumwe muna akati he will be targeted for rejecting the offer, vachamhanyiswa vachabatwa vakaurayiwa sezvo varamba vachiita kunge munhu akangwara. Mumwe muna akati Madzibaba vane vision wangu havadi zvemahara. Mumwe muna akauya akati iye one in a million, dai tese tichidai tichiri ku MDC. Madzibaba ava vanofamba na triple C, vanofamba na chamisa, vakatanga vari ku MDC vakaenda ku triple C nezvi vakuma blue. Saka mnongozi ya mega ZANU-PF ikaona munhu anenge achifambana na chamisa inozama kuda kukonzeresa, saka yazama pese nepese. Asi Madzibaba varamba vauya nema V11 vachitaura vachiti anga vachida kunditenga, vachida kundipa mota, vachidedzera kuti ndiuye sikuita chi, ndisikuita weZANU-PF. Handizivi kuti munoti kudii. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.